Ndinovimba kuti vakawanda vedu mazuva ano tinozviziva uye tinozvinzwisisa kuti tiri mukuchema pandinotenda kuti kuri kubata nyika yose muchiitiko chinorwadza chevana vatatu avo vakashaikira vakaoneka vari mubhuti remota muchiitiko chisati chazikanwa kuti zvakakonzerwa nei uye ndiani akadaro. So ini ndakatarisa nyaya iyi kubva kumavambo kwayo kusvika pari zvino, kusvika taona vana vaviri vachindovigwa kumasvingo, kusvika taona mumwe wacho achinzi ari kundovigwa kwamurehwa. So ini ndati regai nditaure masoko aya kuvabereki vevana ava kuti Mwari werugare atiitire zvakanaka. So masoko angu andinawo soko hombe rekutanga nderekuti musatarisa kuvanhu muri pasituation yakadai. Tinozviziva kuti vana vachavigwa, vana vachachengetwa, hama dzose dzakakukomberedzai dzichaenda. Panguva yadzichaenda ndo pachatanga hondo mundangariro dzenyu, uyevo ipapo ndo pamuchaona kuti takashota. Rumbo rwaiembwa naSimon Chimbetu rwekuti pane asipo rwuya runenge rwakureva chinhu kana mhomho yakakukomberedzai ichinge yaparara, ndo pamuchaona kuti zvechokwadi panapa pane asipo. So mukutaura kwakadai ndekwekuti ndiri kuda kuti panguva ichauya pfungwa iyoyo nenguva yamuchaona izvozvo zvese zvekuti pane asipo uye takashota, ndiri kuda kuti mutarise kune umwe murume anonzi Jesu Kristo. Ndiri kuda kuti mutarise kune umwe murume anonzi Jesu Kristo. Murume uyu anotaura kuna Matthew chapter 11 verse 28, anoti huyai kwandiri imi mose vakaneta vakaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Une mazorodzere ake, une manyaradzire ake anoita munguva yakadai. Isusu vanhu tinonyaradza asi tinogumirwa, tinopererwa, tine patinoperevera. Sometimes pamwe pacho tinofunga kuti tiri kunyaradza asi tichitodzimbira maronda. Nekuti kunyaradza kwevanhu kunosiyana. Vamwe havagoni kutaura, havana chipo chekutaura, kutotaura chaiko. Achida kubudisa nyaya yake, munotonzwa kuti point yake yaida kubudisa yarasika. Why? Nekuda kwemutauriro wake haagoni kutaura. Asi murume anonzi Jesu Kristo ndiye mudzidzisi wedu mukuru. Akandotikumbirira kuna Baba, akati ndaakuenda kuna Baba, ndindokumbira kuna Baba kuti vakupei mumwe achagara mukati mwenyu, achakunyaradzai, anonzi Mweya Mutsvene. So mukatarira kuna Jesu mune matarira kuna Baba, mukatarira kuna Jesu mune matarira kuna Mweya Mutsvene. So ndiri kukumbirisa zvikuru uye ticharamba tichikunamatirai kuti Mweya Mutsvene amaseje mwoyo yenyu, akunyengetedzei, akuhwinei kusvikira nemi muchazodzoka neuchapupu hwekutenda Mwari panguva yakadai. So ndiri kukumbirisa zvikuru kuti ndiri kudzokorera soko randatanga kutaura kuti musatarisa kuvanhu, musatarisa kuti zvatanzwa Elder Kanjanda vachitikurudzira vachitipa counseling, ngatitarise kwavari pamwe pane zvimwe zvavanogona kutibatsira nazvo zvinoita kuti tinyaradzwe. Hakuna kana chimwe chichabva kumunhu kana chinobva kumunhu chinokubatsirai. Asi mukatarisa kune murume anonzi Jesu Kristo uyu, muchabatsirika uyezve muchanyaradzika kwazvo. Mwari werugare akuitirei zvakanaka. Ndinoziva kuti pane mavanga uye pane mavende anonetsa kuvhara, asara asiyiwa ipapapa, asi Mweya Mutsvene anogona kuavhara. Regai ndikuudzei chimwe chinhu ichi. Murume amuri kunzwa ari kutaura anonzi Kanjanda iye uno, akapfuura nemuzvinhu zvimwe zvekuti tikakutsanangurirai pamwe pacho munogona kuzviramba. Kuti vana taizvara vachifa, vamwe vava kuma 2 years, vamwe vava kuma 2 weeks, vamwe vakaenda vakawanda. So Mwari ndobva azotitendera muna 2011 kuchitipa akararama. Tatarisa kwaari mumashure mwese umu zvanga zvisina kumira zvakanaka, asi patakatarisa kuna Mwari
Mwari akatitendera kuva navo vana kusvikira tazototi aiwa hatichadi vana, tadzokazve kwaari iye muridzi wevana. So zvese izvi ndingopa in brief ka testimony kekuti muone kuti ukatarisa kwaari iye Mwari anogona kukunyaradza. Masoko angu ekupedzisira ndeyekuti Zimbabwe ngatibatsiranei kunamata, tichinamatira hama idzi dzakarasikirwa nevana. Wakangorara hako, kana kuti uchangomuka, kana kuti wakuda kurara, kana kuti panguva yausina zvekuita, unongoti Mwari vanyaradzei, Mweya Mutsvene vasimbisei, Mweya Mutsvene komba nzetai. Mweya Mutsvene anoziva zvaachaita. Mweya Mutsvene anoziva zvaachaita zvatisingazivi. Une kwaanosvika kwatisingasviki. Une zvaanoona zvatisingaoni. Une muitiro wake watisinganzwisisi. Nokuti hakuna vana pavaishaika Mwari akavhara maziso. Hakuna vana pavaizoshaika Mwari amboshanya rwendo, nokuti haashanyi rwendo. Hakuna vana pavaizoshaika Mwari akavata hope, nekuti haavati hope. Ukanzwa Elijah achitaura paMount Carmel, achitaura nevaprofita veBhaari, vaBhaari vaya, aivaudza kuti danidzirai chaizvo, zvimwe Mwari wenyu ashanya rwendo, kana kuti avata anofana kumutswa. Zvino isusu Mwari watinoshumira, watiri kutaura nezvake uyu, haarari uyu, haashanyi, haakotsire, anoramba aripo nguva dzese. Mukuitika kwaiitika chiitiko ichochi, anga achitoona uye anga achitoziva zvanga zvichiitika. Uye Mwari haitenderi chinhu kuti chiitike by mistake. Anotendera chinhu kuti chiitike paine zviripo zvaari kuda kugadzirisa. So ini ndosaka ndiri kuramba ndakakukurudzirai sevabereki vevana kuti dzokai kwaari, ari kuziva zvaakazviitira. Dzokai kwaari iye ari kuziva zvaakazviitira zvinhu izvozvi. Dzokai kwaari iye achakujekeserai kuti sei vana vakadhisapiya, iye aripo, iye achiona uye akavhura maziso. Izvi zvakamboitwa nemurume anonzi Jobho, kuti akagara pakauya munhu akati mangamera aenda. Asati apindura, umwe ari kuuya achiti hwai dzarohwa nemoto wemheni. Asati apindura, umwe ari kuuya achitaura kuti mombe dzaenda. Asati apindura, mumwezve ari kuuya achitaura kuti vana venyu kwavanga vari kumabiko kwemukuru, vachipemberera birthday remukuru wavo, imba yadonha, mhepo yabva kumativi mana enyika ikarova makona eimba ikadonha, vakafira ipapo vese. Kureva kuti akaparadzirwa pfuma yese nevana vake zuva rimwe chete, panguva imwe chete. Asati aadresa iyi ishu papinda imwe, asati aadresa iyi ishu papinda zveimwe, kusvikira azotadza kuadresa maissues. Bhaibheri rinoti akangotora chiveuro akaveura musoro wake. Zvandinotendawo nekujekerwa ndega, kwete kuti zvakanyorwa mubhaibheri, zvandinotenda nekujekerwa kuti anga akuvhara masoko, nokuti panguva yakadai apadi kuregedza muromo wako uchitaura masoko. Unogona kuzotaura mamwe masoko anoita kuti ubve watuka Mwari. So ndosaka zvese zvandiri kukota izvi nezvekunana Jobho, kuzama kuda kukuonesai hama dzangu wee kuti tiri panyika pano, uye zvatiri panyika pano tinosangana nazvo. Kana tasangana nazvo panyika panapa, Mwari vanotikundisa, Mwari vanoziva. Chimwe chinhu chamunoda kubata nekuziva nekunzwisa ndechekuti mwana chipo chinobva kuna Mwari. Ndiye akakupai uye ndiye akatora. Soko rake rinoti Mwari ndiye anopa uyezve Mwari ndiye anotora. Isusu chedu kungotarisa kwaari iye Mwari. Isusu chedu kungodzoka kwaari tomuudza kuti ndo zvamaita, ndo zvamaronga, hatirambi zvamaronga, hatirambi zvamaronga, zvamatigashidza izvi tinongogamuchira zvakadaro. So pamberi apo, kana taita sezvandatsanangura izvi, tine tamuisa muofisi yake, tine tamukwidziridza iye muridzi, iye Mwari mbune achaziva zvaachaita.
Chandoziva ndechekuti Mwari akaiswa muofisi yake anoishanda. Chandoziva ndechekuti Mwari akakudziridzwa panguva yekunga zvinhu zvakaoma, zvinhu zvisiri kuita kuti urumbidze Mwari wobva warumbidza Mwari, anoita miracle. Ndakazviona inini pana mabasa avapostori chapter 16. Paul naSilas vaiswa mutirongo, vakanyengetera, kwete munyengetero wokukumbira kubuda mutirongo, asi munyengetero wekurumbidza Mwari. Vakarumbidza Mwari vari mutirongo, masuo ejeri akavhurika. Kureva kuti Mwari akakudzwa, ane vanhu vari panguva yekutambudzika, anoita chishamiso. Mwari akakudzwa vanhu vari panguva yekutambudzika, anoita chishamiso. Ndati Mwari akakudzwa vanhu vari panguva yekutambudzika, Mwari anoita chishamiso. Unenge waisa Mwari pakona, unenge wavharira Mwari mukona, anotangawo kunyara kuti weduwe ndingachadii pakadai kana vari kundiremekedza vari pasituation yakadai. Saka ndikanyarara ndingachazonzi ndiri Mwari here? Vamwe vanobva vati zvikashamisa, zvikarega kushamisa haasi Mwari, kana zvikasashamisa haasi Mwari. So ndiri kutaura ndichiti inini, vabereki vevana vatatu ava, tarisai kuna Mwari. Tiri kukunamatirai uye tiri kukumbira nyika yose ngatinamatire hama idzi. Ndadzokorodzazve hama dzangu, pese pauri munamato hauna time, musazonyeperwa, uye munamato haulimitwi nedistance, ende munamato hauvhikwi. Iwo ndiwo unogona kutoudzikisira uchiti ndinganzwika here naMwari inini. Iwoyo masoko maviri matatu auchataura iwaya anobatsira. Ndini wenyu Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Nokushuvirai kuti Mwari akuitire zvakanaka, nyika yose Zimbabwe tinyaradzwe muchiitiko chakadai. Mweya Mutsvene ngaauye atinyaradzei. Takaona misodzi pamatama, vanhu vachichema, asi Mweya Mutsvene achatinyaradza. Ngatirambei takatarisa kwaari. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Thank you very much. Tosangana muzvikamu zvinotevera. Hechinoyi chiziviso chakakosha kuna vose vanonetswa nezvirwere zvinotevera: moyo, BP, sugar, asima. The New Life Herbal Clinic vana mazvikokota pakurapa zvirwere zvakasiyana-siyana vari kuti izvo tauya nepromotion. Mhanya utore herbal rinopedza zvirwere izvi kutsvaira kuti tsvai. Zvakarewo vari kuti prostate combo yese ne$54 iyi ipromotion. Zvakare zvirwere zvemabhonzo nemusana $44 chete. Mhanyai nhasi chaiye muuye muzobatsirika kana kuvabata panhamba dzavo dzinotevera: 0786 428 287 kana dzimwezve dzinoti 0785 099 391. New Life Herbal Clinic, kukubatsirai kuti muve neutano ndiro basa redu.